sei? Aiwa ndiri right zvangu. Muri dzedu dziri seiko pano? Muri dziri right tete. Panzvadzi yangu uri kuichengeta. Aiwa ndiyo iregera zvideveve. Wazigura mwa wakadii dzimba? Vari right zvavo. Varipo zvavo chaizvo. Muchiona ndakudaidzai kudai ana tete. Ndakudaidzirai nyaya yezvatakaitirwawo namudhina. Vakatoka surprise kavakaita kuti vatengere vana masensi munhu umwe yake. Vana vapi? Kudana Lindi. Mazera iwayo. Kwavatengerwa here masensi naitete. Makambozviona kupinda ini? Zvakaipena imunini. Zvakamboitika kupi hanzvadzi? Tete, watsanangurire. Life yatakurarama hanzvadzi haichada kuti tifambe tidzokera kumashure. Takuenda kumberi. Chokwadi. Tasai panapa, imba iri panapa iyi, imba yangu inini naMai Jilimba tiri 2. Vana ava hatidi kuti kana isusu tisisipo vasara vachirwira properties ati takasiya. Vachirwira kuita sego. Listen. So isisi takadecide kuti at least tikawatengera stand yake. Iwo pachezvaonoramba vachingodana vachiwirirana because hapana anonyengerera mumwe wese. Rubbish. Aiwa kani muningina. Iwato chikukuvata vata chaicho iwe. Chikukuvata vata. Watotanga shiba. Chikukuvata vata. Dzikama shiba. Watotanga so. Chiko newewe. Wakambozviona kuti vana vezera here vanonzi vanotengerwa mastenzi? Vanotengerwa shiba. Vanotengerwa. Watadza kuinvesta mari iwe pane zvimwe zvinhu. Kutadza kuinvesta mari mubusiness rangu inini. Uchindipa mari iwe. Ndichiinvesta. Kuti vana vagwana pekushanda. Business mangu ini vachiuya vachishanda. Vana vagoshandira iwewe manje. Yes. Aiwa hakuna zvakadaro. Chikuru stand nekushanda. Maizve. Shibaka. Problem inateta waka. One problem yokuti vari kufamba vachidzokera kumashure. Takurarama fast life ka. Tinofanira kuteedzera zvinhu zvinhu zvakanaka zvinoitwa nechero nedzimwe nyika. Saka uri kuti inini ndine brain dzakadamuka. Unofamba muchidzokera kumashure tete. Mazuva anaya unoinvestira mwana achiri mudiki. Anokura ane zvinhu zvake. Unlike kuti vanhu vanozotanga kusara vakunetsana paimba inonde yangu naMai Jilimba tu. Ine naMai Jilimba. Iwe wakamboenzwa kupi kwa idea iyo? Ndiani akakupa that idea? Aiwa ndizvozvo. Andazi ndikandikudze chokwadi. Ina handite zvinhu zvakawanda rinondisa. Ine zvandakudaidzirai kuti musive ka. Toda kuti zvinhu zvese zvandichita zvinge zviri clear. Vanhu vachizviziva ndoti veukama muchiziva kuti chii chiri kuitika. Handina kutadza kukudzai. Ini mudare renyu inini handimo mudare rakadai so. Isudurukai ndifambe. Handimo muchidare chenyu inini. Aiwa hanzvadzika. Izvo zvawakaita izvo wakagona. Ndinokutenda hanzvadzi yangu. Wakagona chaizvo. Nekuti ramangwana redu harizikani. Isusu kana tazofuma tisipo mangwana. Vana vanoda kuwana zvinovachengetedza. Muroora wakaita hapo. Wakagona. Ndiri kukonzwa. Ndizvozvo Shiba ndazvinzwa. Hanzvadzika. Mumwe wenyu ikwa. Handinyatsoziva kuti anofunga sei. Inini next time zvandichaita naMai Jilimba. Tikaita tunhu twedu takuita tiri 2. Ndafunga kuti ndikuudzawo wekwangu kuti muzive kuti chii chiri kuitika. Handina chinhu chandoita secret inini pana vana vababa vangu vatakazvarwa panhumbi imwe chete. Inini hangu zvandifadza hanzvadzi yangu. Ini ndinotenda baba makagona. Ndo zvaakuitwa mazuva ano izvozvo zvekuti vana vanokura vaine zvinhu zvavo zvisazotinetsa mangwana. Inini hangu ndafara Muroora wakaita hako nezvamakaita. Zvakanaka ita. Ndinotenda chaizvo.